dumela makulu dinyame Tijan is back ngemsana muri yeZimbabwe Easter chachakachaya pakataurwa message ichibva kuhurumende kuti munhu wese iwo kana uchiziva kuti kuchechi pako hauna access yemvura kana mabohota bose kataura kuti access yemvura kakanzura gari haidini mvura yayo munoziziva but vakataura kuti kana usina access yemvura iwo hausi kuzokwanisa kunge uchihosta magatherings but panapa tiri kusangana netumatende tudiki tonga tokaunganidzwa tevanhu vamapostori but chekubaita manje ndopakundinetsa ndikuona kunge pasina because mukuru anosapota mapostori kudarika tingatoti mapentecost mazhinji because tikada kuti mapentecost chechi anoendwa nemukuru mangani anogona 3 chete Zimbabwe yese tikati Zayoja toti UFIC yekoprofit makandiyo tobva tataurira yada ndo machurches 3 andakaongorora ndikaona kuti ndo anokwanisa kuatendwa nemukuru kumapentecost side but kumapostori as long as ingoti kutone ngirikini hashtag inofamba chiri mapostori for ED so vanhu ava don't think kuti vane chinhu chavangakwanisa kuita but kana iri mutemo wakaiswa uchinzi imimi vanhu kana musina mvura yakakwana hamufaniri kuhosta gathering something must be done panofanira kuitwa something because ndokutochikora mutemo kwakaitika vakahosta sei hapana mvura apa zvino zviri pachene but inini zvangu handisi kuvamhupukira kana kuti kuvabvondora but ndiri kungoa ndingotaura nyaya panapa sezvazvingori munoziva kuti dinyaya meTijan ndinoweka nyaya semechi ndinenge ndichingodzifambira nyaya idzo.